Hakuna chimwe chinhu chiri kudikanwa ba. Chiripo ndechekuti isu tinongosimbaradza vana veZimbabwe tichitungamirirwa nemaretired army. Iwo mawar vet amunoona iwaya, mauto akakwana pachawo iwaya, mawar vet iwaya. Musashamisika nokuona vaGeza vakapfeka uniform yearmy, zvanzi vari kutamba nearmy. Mauto acho arimo muZimbabwe mai manje anaya kuti vazopinda muchiuto. Ivava ndo vakavamba military nhingikini ivava, National Army yeZimbabwe, vanaGeza ivava nemauto ese nemawar vet ese akazara kumamisha uko ayaya. Saka musavhunduka kana kushamisika kuti sei Geza azonhingirikini azopfeka uniform, sei vamwe vanhu vazopfeka uniform. Vatova musango zve vakomana ava, vakutofunga mweya wemusango zve. Varume, mweya wekuchinyema uyo, mweya wekunyadzonya ndo vatosumuka iko zvino izvi, vatomira munyika yeZimbabwe. Kuna asinganzwiri mhuno dzake kunhuhwa blood, unofanira kutonyatsonzwa kuti shuwa zvinhu hazvina kumira mushe. Blood revanhu veZANU PF, vana Emerson necrew yake, hapana kana tsitsi dzinodikana apa. Handi muri kunzwa zvavari kutaura? Instead yekuti Emerson unzwisise uye urespecte ruzhinji rwenyika, uremekedze kodzero dzevanhu, unzwe kuda nyika, kuda kunzwa vanhu, kuda kunzwa vanhu, kuda kunzwa kufarira kodzero dzevanhu, kurespekta vanhu, kuti kana vanhu vachimuti ino nguva yako yakwana, watadza kutonga nyika, watadza kukundikana, kana achinge akaiswa navanhu, saka haufaniri kufosa kurambira pachigaro ka. Ndo zvinoratidza kuti vanga vasingawini maelection. Varume ava vanga vachirobha maelection, vanga vachiita zvekubvuta. Haana kuita zvekuhwina pamurume uyu, nekuti munhu akaiswa navanhu chai chaiye unofanira kurespekta vanhu. Saka ruzhinji rweZimbabwe, ndinokutaurirai ndichidai, ndii baba Chinogure, kana zvikatonzi zvanetsa zvemademonstration, hatisi kuzobuda murodhi. Ende tiri kutotarisira kuti maleaders vachitoronga zvimwe zvinhu zvakasimba. Munozviziva imi kuti Comrade Chiwenga wabvisa Mugabe paya, munoziva kuti vakatanga vaita sei? Vakatanga vamhanya mhanya kusvikira vadzoka. Vakadzoka kubva kwakanga vaenda, vakasvika, vakauya, vakabisa uyu kuti vazodzosa iye nhasi ari kuvashungurudza, akutaura zvisina musoro. Nhasi uyu adzoke uyu mubhaga mupfagisi uyu, mumbwa uyu. Iye Emerson aita border jump achienda nekuMozambique uko. Vana Jonathan Moyo vakadzika nekuZuma, mapfungu kanakatiyo uko, akaenda nekuShamba. Vakabatsirwa naainzi Godi Chikono, anobva Mutavatava apo paUzumba apo. Vana Tyson ava, vana Kasukuwere naJonathan Moyo vakacross, vakaenda nekuDarwin, vakadzika vakadai kuenda Darwin. Hey, zvinhu zvatinoziva izvozvo izvo, maona. So zvinhu zvatinoziva vese, vana Mnangagwa vakatiza, vakaenda nekuside nekuMozambique, vakadzika nerimwe divi reMozambique, vakaita border jump nemusango apa, vakazotendera kuenda kuSouth Africa. VaChiwenga vanotoziva zvese naivo. Vana mukoma, vana vababa Geza ava, musavaona sekunge vanhu vakadhakwa kuti a kana zvadaro a Mnangagwa vakasimba, une security, unani security yaMnangagwa. Vaitoadviswa naivava vana baba Geza ava. Aa, munotarisira varume ava pasina vana vana mukoma Clive vaya, vana mukoma Clive Marunga vaya, havasati vapera zvokuti vapera kupera chaivo chaivo. Mawar vet haasati apera kaya. Saka tinenge tichifamba neurongwa hwedu. Kana zvikanzi zvanetsa, ivava mawar vet ari munyika yese akazara maruzevha aya, vakazara mataundi ava, ndo vanenge vari macommanders edu ivaya, nemaretired army ese aya, nemaretired police aya vasiri kutswirana neprogram dzaMnangagwa idzo. Saka musatya, vana veZimbabwe, kuti a security hatinee tisina security. Vazhinji moshishidzira, momupanika, momhanyira kunhingirikini nekuda kutsvaga security, kumhanyira kuna Mnangagwa. Security itori kuna naChiwenga, ndo vanotogona kuziva mai manje ano. Vana Chiwenga kana vakati mai manje ano nyika yakati ngaitumire zvombo, zvinotumirwa zvichiuya. Kwazvinosvikira nekwazvinopindira hamungakuzivi. Ende kana civil war yatanga ka, zvinopinda zvakanakanaka munyika, asi kana kusina hondo hazvikwanisi kupinda, because security inenge yakatenjena, yakasimba, nokuti kana vanhu vaakurwa munyika. Saka vana baba Geza ivava ava muri kutarisa nezvava, vane masecrets avanoziva ava, because hondo vakairwa paground. Vanonzi vari bombshell, bombshell, bombshell. Munoziva history yacho here? Inenge yahistory yebombshell. Vakomana vakarova mashero muHarare umu, ya vakapinda nemuHighfields umu, vakanorova mashero nekuMabvuku. So ndauri Highfields, vakanorova mashero. Mashero anotaurwa ndeye matengi epetrol nedhiziri akanga ari muHarare evarungu. Harare ikatsvuka yese, ikabvira iyi hondo ichibva yaenda kuno kunoita ceasefire, kunogara pasi kutaura. Vangofanana nevana comrade vakabata kamisisi muChegutu, vakadzika navo kuenda kuMozambique uku. The same nana first war veteran, vana Comrade Vene kumhanya, vakatanga kuridza pfuti vari muchikomo cheChinhoyi umu. Saka zviri kuitwa naEmerson zviri kurecruita mwoyo wevanhu, mwoyo wemawar vet kuti vadzokere musango, ende zviri kurecruita mwoyo wemauto kuti adzokere musango. Nyaya dzavanoramba vachitaura idzi dzokuita sekuti ndo vega vane manhingirikini anorembera, nyika yese inogona futi kubata futi. Nyika yese inogona kutoenda kutrainwa futi nedzimwe nyika, kana kutrainwa futi neshamwari, vanhu vachidzokera kuhondo. Saka vana Mnangagwa ngavarege kuita sekunge vanoti nyika ndeyavo, kana kuti vanoona sekuti ndo military chichi chichi, kutemba nezvombo zvombo zvenyika pavani. Azvi zvefamily yaMnangagwa nana Kazembe, asi kwasiya vaita zvavada nematare, zvavari kuita izvi vana Ziyambi nana Malaba. Kusiya vachiita zvavari kuita ifefe yamuri kuona zvikuitika munyika live now now. Kusiya vachiita zvavari kuita neagriculture, varimi vachishungurudzwa kudai so, vachimanikidzwa kutengesa zvinhu kuGMB nemari iri puwa nezvikwereti. Kusiya vachiita zvavari kuita zvekuuraya vanhu munyika izvi, vanhu vangani vari kuurayiwa? Opposition yakahwina, yahwina, but nenyaya yekuti haina mauto, haina mapurisa, haina ZEC, yaidzvinyirirwa kuZEC kwacho, yaidzvinyirirwa kumauto kwacho, yaidzvinyirirwa kusecurity, yaishandisirwa chimilitary power, chimilitias. Opposition yakahwina, wakahwina kubva vanaTsvangirai vaihwina vaya. Papasingahwini maelection paya paya, varume veZANU PF, musaona Chamisa uchigara kunyarara kwaakaita uku. Wakatoona kuti bhora iri ratakutamba, maelection atakuita akuitwa maelection ezvidhakwa chaiwo chaiwo, ndeyekudhakwa. Haasisiri maelection chaiwo atingakomenda kuti maelection. Hakuna maelection akadaro. Hakuna maelection akadaro anenge ari kuitwa nevanhu vari kumwa doro, nevanhu nezvidhakwa. Everywhere mari yeZimbabwe inongoshandiswa kubhadhara vana Chigumba nevana vana Obert Mpofu vari muZEC. Mimi makaiona upi ZEC imimi? ZEC inonzi ZEC iri independent. Vana vana Obert Mpofu, vana vana Mohadi varimo muZEC imomo. Vana Chigumba, marelated family nanaMnangagwa, ukama ushamwari hwavo. Kumauto kwazara masiya iwowo, kumasoja, kumapurisa kwazara masiya iwowo, vane related nemhuri nemafamilies ana Mnangagwa vari kuzara, vari kutungamira masiya iwo acho iwayo. Kwese kumaticha, kwese uko, makorokoza, kumabhodha, kupi kupi kupi, kumakanzure. Nyika iri peaceful, nyika inonzi kana ikataura kuti Mnangagwa president wakundikana, unoiswa mujeri. Ukangoti president wakundikana, unogona kutourayiwa kana kuiswa mujeri. Makazviwana kupi izvozvo? Dzimwe nyika dziri kutosiya vana Zuma vakaregedza vana. How many prime ministers or presidents dzekuEurope dzakasiya chigaro kutungamira Zimbabwe, munyika vanhu vatisiya? Saka izvi zviri kuitwa izvo, unongoona munhu achisapota benzi, richisapota kuti kwanzi, ha, tichatopinda musako, tichatopinda murodhi tichidefenda vatungamiriri vedu. Hapana zvinombozikanwa nezvinofanira zviya izvi, zvinongonhongwa zvina mutimba nepasi. Kangozvitarisa so, unotoona kuti chega hachina kutokwana, chinoita kunge chimunhu chakaputika mumakondomu. Satani mani, munhu ane dzakakwana chai chai, dzinoshanda chai chaizvo. Unofunga kuti nyika yese mungaikunda kufunga madofo vapanduki? Nyika yese vari munyika nevari kunze nedzimwe nyika dzese, nana Europe, nana SADC, nana United Nations, havafungi. Iwewe ndiwe wakafunga, unomirira kutorwa kumudzi pasi kusango kwana mutoko, kumatako kwenyika uko, ndiwo unobuda pa unouya kushandiswa paforefront mupress, unzi taura kuti tichachengeta president. Unotorwa pasi kumatako kwenyika, kuMount Darwin kapiswa uko, chakasarira ko chakasara uko. Unabhika pasi, unana Mutare pasi, unana Masvingo, unana Banda pasi, unana Chorocho, unana Karoi Magunje pasi uko, ndiwo unonzi kwai pinda murodhi, taura vari nyika kuti kwanzi zvakati zvakati zvakati. Pende hauizivi, sokisi haurizivi, bhutsu chaiyo unotoita kugara nebhutsu one yekuti unopfeka kana wakuenda kutaundi, unogara neshangu nehembe ZANU PF chete. Unofunga kuti vana vaZimbabwe vari kufara here, vese vakazara kunze kwenyika, vari kutambudzika, vari kukuroza mabhodha vachienda kusvika pakusacrifice kuti kufira muna Limpopo hazvina kana nebasa rese, kupfurwa nemauto kana kufira musango kana kudyiwa nemagweregwere hazvina kana nebasa rese, ndaona kurarama? Unofunga kuti vese vari kunze kwenyika vese vari kufara here nemagariro avakaita neupenyu hwavari kusangana nawo kunze kwenyika? Ah, shame man. Ne kungosapota chete mbeu idzodzo dzekuti kana vanhu vachipuwa mbeu, iwe unopuwa fetere tsaga, vamwe vachipuwa kapu. Kana vanhu vachipuwa fertilizer, iwe unopuwa saga, vamwe vachipuwa ma 5 liter. Kana chibage chauya chehurumende, cheUnited Nations, cheUNICEF, iwewe chemutere yevanhu, mataxpayers yavanhu enyika yose, iwewe unopuwa saga, vamwe vachipuwa ma 5 liter. Ndo zvausapota kuti idhi yakanaka izvozvo? Saka tiri kutaura kuti no, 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 vana baba Geza, this time iko zvino izvi hatichadi zvekuita play navanhu, zvekuita majokes navanhu. Zvavari kuita zvese inyambo dziya dziya, vanotopabva chete. Tikabatana, tikaisa musoro pamwe chete, vanhu veZANU PF, vanhu veopposition, vanhu vemachurches, vanhu vechii, vese tikabatana, tikaisa musoro pamwe chete, tichimbosiya zvehondo zvehoho izvozvo izvi, toita against mathugs eZANU PF, tichirega kurwisana tega pachedu, tichirega kunyongana mumagurupu, kuwengana, kupesana. Wese vari kutaura vashamarari vari kushambadza mumagurupu wese, tichibatana, tichinzwisisana, timbomira, timbosendeka zvibhakera pasi, tichimbosiya zvezvibhakera. Vana Petros, vanana Nyoka yemabhunu, vana Ningirikini, vanana baba Chipeneti, vanana Jeff Jude, vana Masese nevamwe vakasiyana, vana Tete, vana Baraziro nevamwe, vanana Linosis nevamwe vakasiyana, vana Gladys, vana mbuya mbuya, vakawanda vanhu vari paground nevari kunze. Hatingapedzika nyika yose, mazita anogona kuzara sagazve. Vari kukwanisa kushambadza nekutora mamedia, ngatichimbomirai zvokurwisana zvokuti Chipeneti wakazodai, iwe wakazodai, Jeff Judah wakazodai, Patrick wakazodai, Chinogurei vakazodai, kana kuti Nyoka yemabhunu akazodai. Ngatichimbomirai, timbotsvesa zvombo pasi kuti ho isusu pachezvedu tichibatana kushambadza nekushedzera, tichirwisa pamwe chete. Vanoronga vachironga, isu tichishambadza kusvinudza vanhu. Vanhu zhinji vakapusa ka, vazhinji vamuri kuona vakapusa zvokuti vanhu vari kushandiswa. Iko zvino kwapfurwa maMPs ese ari kunzi ari kubhadharwa mari neZANU PF kuti aende kunotribalize vanhu kumaruzevha, kumatowns. Kunogara pasi, kunounganidza vanhu, kunogara pasi achididini. Saka vanhu ivo vanofanira kuti vatumirwe mashoko nemainformations kuti varege kuteerera zviri kutaurwa nemaMP. MaMP apanduka ese zvawo, nemakanzilors, nemasenators. Pari zvino mbomirai inonzi kuungana kana kunonzi kubvuma kuenda kumatare. Vanhu vari kumaruzevha, vanhu vari kumatowns, chimbomira izvozvo zvematare, chimbomira izvozvo zvemaungano izvozvo izvo. Kune vanhu vakatumwa vari muparamende, maMPs, makanzilors, kuda kukambenera Mnangagwa kuti vafose mutemo kuti Mnangagwa asvike 2030. Vari kunzi vakapuwa mazimari maMPs ese ese anopikisa ese aya nezano acho ese. Saka mukavaona vauya vachidanga kudaidzira zvimamiti, kuda kutribe, vari kuda kuzama kutribaliza imimi. Vakapuwa mazimari anodarika imimi kukuimbisai vanhu. How come kuti iwe unoimbisa ne$10, unonyengeredzwa ne$10, ivo vakapuwa ma100 000 kana kuti ma200, ma300 000, kana kuti pakaiswa 10 million apa, kana kuti 20 100 million yokungoti vagovane paramende yese? Yaorwa, yapindwa napongwe nakufoto iyaya. Pakutoda re election, re leaders, re government. Saka vanhu musateedzera makanzera amugere nawo, zvimameeting, zvinhu zvavari kuita. Ongororai, vakatumwa naMnangagwa. MaMPs amunavo vapanduka ava, makanzera amuinavo, machifi, masabhuku, mwangwarire kwamuri ikoko. Vanana Comrade, toda kuti zvichirongwa zvese izvi, vanana baba Chiwenga kumusoro nevamwe nana Comrade Geza, but nyaya yezvombo ndo yatakutoda, varume. Vanana baba Bombshell, nyaya yezvombo ndo yatakuda. Bombshell, ndini baba Chinogurei ndiri kutaura. Nyaya yezvombo ngaigare yarongwa kusaidi. Ava varume kana vakaramba nedemonstration, vari kuda neshamhu nepfuta ava, mupini chaiyo chaiyo yakajaira iyo yavairova vanhu nayo, mupini iyo yai. Ivo ndo vanoda kurwa nomupini. Vanhu ivava vanoda kuiswa mupini straight away. Saka nyaya yekunyengetedzana nekuchidindiri iyayaka ngaichimbomira. Iya yekuti kwai Mwari vanobatsira, mana from heaven, Mwari vanobatsira munhu anozvibatsira. Vakomana, nyika haina kumira mushe. Nyika yakamira nematako, vakomana. Nyika yakamira nematako. Kana uchifunzwa nyika yakanaka, chakakuendesa kunze kwenyika chii? Vanhu vari kupera kunyengwa, kuita mimba uku, vanhu vari kupera kuputa madrugs uri kunze kwenyika, vabereki vari kupera kufa, vabereki vari kusafa uri kunze kwenyika uchishandira mhuri. Uri kutadza kuita care nevana vako, kuita care nevabereki, nekuti zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Ah? Uri munyika macho imomo, vana mai nana baba, vana sekuru vazhinji, mawar vet, vana mujibha nana chimbwido, havazivi kana chinonzi mafuta pari zvinezvi, vazhinji vacho, kana shuga vamwe havachazivi. Unofunga kuti kutsvinya kwakaita sei kwekuti war vet anopiwa 100 US, imwe yoenda iri kumazigi shoma shoma? Vanhu vekwaMutoko, nyaya dzenyu dzika dzemapuno mapuno, munosvika rini kwamuchirima ivhu riya ijecha? End of the end, you are poor soil. Munenge makuda mamwe dzimwe development, mamwe mabasa. Maroads ari kufa mese mana Charehwa muya. Chii development yaitika muya? Makoma ari kuparara mese imo muya muya, machief akatarisa, masabhuku akatarisa, road dziri kufa, no progress. Munana Makaha mese umu, munana Nyamukoho, munana Mushimbo mese, munana Nyamuzizi mese umu, chinongonzi ipamepu itarred road. Nyadhiri road yese mese, vana Mureva mese muya muya, Dandara road yese iyayo, Chitimbe road yese iyayo, Karimazondo road yese, Kareza road yese, Chekwadombwe road iya yese, Chikadzere rota kwese, kwana Bitu dust road, Musami tuning to roads, dust road, Kadenge Kareza dust road, Dandara road yese pasi, Lupange, chichi kwese uko, Chitimbe dust road, Magunje road iya yese yakaenda kuNyadhiri dust road, Chifunde road iya dust road, Marembera road dust road, Uzumba hai yese iya, Uzumba road yese iya yakaenda kwana Magaya, kwana Nhakiya, kwana Mugabe kwese uko, it's a dust road. Munhu wopedza kutaura kuti kwanzi ino iti yakanaka pakuita sei? Uri muzumba imomo, makoma aparara muzumba imomo. Progress yaitika ndeyei? Progress yaitika ndeyei? Chii chaitika? Chii chiri kubatsira? Progress yabatsira ndeipi? Mupfungwe mese muya muya hapana kana development irimo muya muya. Muchakasara muchakarima zvamuni, but unoona vanhu kupfungwa vachienda koshandisawo. Ungaenzesa nzvimbo yekupfungwe nenzvimbo yeMurewa here, kana kuti nzvimbo yedzimwe nzvimbo? Kuchatongwa kudondo, kuchatwa kudondo, kumasango chaiko chaiko, kwokuti inoda development, mamishini, mahospital, chii, zvikoro zvepamusoro. Nzvimbo iyoyo, matarred road mese, Mount Darwin mese, munana Shamva mese, Madziwa mese, munana Matepatepa mese, munana Bindura, munana Mazowe mese, munana Guruwe, Chiweshe mese, Karoi mese, Muchinhoi, Magunje mese, munana Hurungwe mese, Murombedzi yese, Zvimba kwese, kana kwaZvimba kwakatombodhevheropa nekuti Mugabe aidevelopa nzvimbo yake. Munana Mhondoro mese, munana kupi, Hwedza, Rusape kwese pasi, munana Headlands kuchakasarira kwese uko, dzimwe nzvimbo dziri Manicaland umo, Masvingo. Masvingo inzvimbo iri very well, very popular, inzvimbo ine vanhu vakafunda, but nzvimbo dzacho ukaenda mai manje ana, it's very poor. Dzimwe nzvimbo dziri Masvingo, kutaura chokwadi, Masvingo ndo nzvimbo iri very poor. Dzimwe nzvimbo dziri, but ei, masango, makomo, wati wati chichi. Meso na Bulawayo kuti brand kweso. Saka chinodiwa ndechekuti vanhu tibatane. Hakuna kungosapota zvinhu zvakapusa kungotora. MuHarare umo vanhu vari kudyiswa matuzvi. Mvura dziri kuuya dziri kuuya nemasoji dziri kudyiswa vanhu matuzvi nana Bulawayo kupi kumatowns ese muZimbabwe. Vanodyara mumabhini marara. Afu kuti ungataura kuti kwaidi yakanaka uchigara mutaundi imomo ini. Kana muMbare muya muya zvakaita Mbare yaiya. Kuti pese paunenge uchingotsika pari kunhuwa dhodhi. Oti munhu iye ndi president unoti unoti ukavhura kambani yepfura wati ndavhura kambani hombe chaemploya vanhu vanosvika ma 30000 kambani yemasau oti ndavhura kambani yemadomasi yejocho kwaMutoko. Zviri kushanda here zvimakambani zvacho zvese? Ivo vachidya mari inonzi mari isingaiti. Mukadzi wake kungotendera 2 days munyika so kudzoka watopuwa 60 million US. Iwewe unomuboora muromo nemazino nechii nechii muromo wakatoparuka muromo uri kutonuhwa ngeduzvi. Woti kwai Zanu iti yakanaka iti yakanaka. Isusu takutoda chekuti ngachitobvondoke better chitobvondoka vakomana nevasikana. Better chibvondoke zvacho chitongobvondoka kahwani tigadzise nyika yedu. Hakuna nyika yakaya nyore nyika yakaya mahara. Takamirira vana baba Geza nana baba Chiwenga nevamwe vari kumusoro ikoko nevamwe vese maopposition leaders. Takamirira izvozvo tione kuti tingaita sei because everybody we are ready. We are ready everybody. Tanga tichitoshaya pekutangira nepekupindira chete. Kana zvadai so sharp. Haa ingachichidzwa nomunhu anenge anenge iwewe kuti kwanzi tichaprotect vatungamiriri wedu. Kushandiswa imi manje imoshandiswa manje imimi. Ivo vana vavo vachidzidza vari kuita madegree. Iwe ndiwe unoshandiswa manje kuenda kuprotect vatungamiriri woshandiswa manje zvakapusa. Vana vavo vari kuita madegree vari kuita mamines mabusiness. Iwewe ndiwe unoita basa rekuti kwai kusarira mwe kupusa kwakanaka nhinya stereki mani. Ndokutenda mazvita. Comrade Chinogure maita basa. Ndokutenda. Amen. Amen baba Geza. Saka vanana baba Nyoka yemabhunu ndinokumbirisa kuti tibatsirane vanana Jeff Judah, vana baba Chipeneti, vanana Patrick navamwe vose vane mukana nechanzi chokulauda chokudaidzira. Ngatimbomirai zvokukikana nokuvhimana izvi, zvokuwezana nemisewe izvi, zvokufetana izvi, zvokushorana izvi, ngatimbomirai. Wakafunda vacho nevasina kufunda nowadays semufanana. Handei mberi nechimurenga chete takabatana tiri vanhu vamwe chete. Ndinokutendai mazvita. Amen.